nyadzisa atitaure chokwadi isu tinonyadzisa atitaure chokwadi anyadzise chokwadi yererai anotaura yererayo Mwari vanotaura yererayo Mwari vanotaura Mwari avanyadzise vanofamba naJesu vanotaura vanofamba naJesu vanofamba naJesu vanotaura Maria vanyadzise ai Mwari vanotaura yererai Mwari taura chokwadi yererai Mwari vanotaura chokwadi Tichikutaura nhema tisati takuda kufamba muchiedza tichikuda kufamba murima asi zvanzi zvona pazuva renhasi zuva repentekosti zuva rekumirira mweya mutsvene munhu umwe uite chishuwo mukati memwoyo wavo kuti Mwari dai manditawo mutsvene Mwari dai shoko ragarawo mandiri asi unoona kuti zvakadaro mai mangoenda uchibuda padhoo apo wabvisa hembe chena wanenge wato munhu akasiyana hanzi kana tiri makristu tinofanirwa kuita mienzaniso kuita marole model kuti zvinonzi hamuone here zvaunoita hamuone here zvazvo kwete kuti iwewo uzoti kunyepera kuti ndinzi ndakati zvakati asi kana wawega wauti wamumabasa ako erimo hapana nombokufungidzira pakuti ndo zvaukanga wakangoita asi hanzi zvoti maitiro ako mafambiro ako mupfekero wako zvese ngazvive zvinoratidza munhu unotowana Jehovha. Amen. Nokuti munoziva kwazvo kuti hakune mhombe kana munhu une tsvina kana unochiva ndiye unonamata zvifananidzo. Ungadya nhaka yeushe hwaKristu naMwari. Kutumeni pa5 nokuti munoziva kwazvo kuti hakune mhombe kana munhu une tsvina kana unochiva ndiye unonamata zvifananidzo. Ungadya nhaka yeushe hwaKristu naMwari. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai namashoko asina maturo nokuti nemhaka yezvinhu izvi kutsama kwaMwari kunouya pamusoro pevanakomana vokusateerera. Haleluya. Amen. Apa ndakutoona kuti ndakudzokera zvangu zvamutaurwa nemumwe mutauro wandatsika tsoko asi shoko ruramba richingotaura kubva zvataurwa nazvino rinongoenderera mberi hanzi zvoni apa kuna chinhu chinogumbura Ishe kunze kwekuita mabasa akaipa. Shamu inenge yakatarisana newe chero zvaunenge uchiita zvisakarurama shamu yakatarisana newe. Naizvozvo regai kushamwaridzana navo nokuti kare maivarima asi zvino muri chiedza munashe fambaisa vana vechiedza nokuti chibereko chechiedza chiri mukunaka kwose nomukururama nezvokwadi. Tifambe muchiedza ukafamba mudima unogumburwa ukafamba murima hauoni kuti kumberi kwangu kune nyoka unorumwa hanzi ngatifambei muchiedza
sevana vamwari. Iye Mwari kufamba muchiedza, kufamba muna Mwari nekuti iye ndiye chiedza chacho. Ndicho chiedza ndicho chinovhenekera pasi rino rese. Saka kana uchikufamba mudima, hausati wakufamba muna Mwari nekuti muna Mwari hamuna dima, muna Mwari mune chiedza. Regai kuyanana namabasa erima asine zvibereko, asi zviri nani kuti muaraire, nokuti izvo zvinoitwa navo pavakavanda zvinonyadza kana zvichiremwa. Asi zvinhu zvose kana zvarairwa zvinoratidzwa nechiedza, nokuti zvose zvinoratidzwa chava chiedza. Saka iye unoti mukaiwewete, muka kuvakafa, Kristu uchakuvhenekera. Ini handichapedzeri vamwe nguva, tiva madzimai takatanga kuparidza panapa kubva musosodhati kumateni dzakumahwani. Saka takusirawo vamwe basa kuti